Join the North Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church from the 23rd to the 29th of August 2020 for a virtual camp meeting under the theme, Looking Unto Jesus. Services will be streamed on our social media pages as well as ZTV and selected radio stations. God is doing something in our lives. Be part of it. Warm welcome to the 2020 North Zimbabwe Conference virtual camp meeting. Tinokuchingamidzai hama, ndinovimba kuti muchava nenguva yakanaka panhepfenyuro ino patichange tichikuunzirai musangano wemutambo wematumba. And yes, we're going virtual. The Lord works in marvelous ways in such unprecedented times to bring the message, reaching out to everyone, wherever you are around the world, healing, strengthening, uplifting, and drawing His people towards Him. It's going to be a powerful camp meeting, I tell you. Moving with the theme, looking unto Jesus. Yes, looking unto Him, the one who makes our faith complete, according to Hebrews chapter 12, verse 1 and 2. Looking unto Jesus. Not getting distracted by the boisterous winds in our stormy lives. Looking unto Jesus. North Zimbabwe Conference virtual camp meeting 2020. I'll take this time to introduce the guest speakers for the youths. We have Pastor Mbiriri, Pastor Machamire, Pastor Moyo, and the host for the camp meeting, who is the youth director for the North Zimbabwe Conference, Pastor Mlambo. Without wasting much time, I'll leave this time to Pastor Mlambo, who's also going to deliver a sermon entitled, Wakandisundidzira hako. Stay blessed. Jesu wangu mudiwa ndinouya kunewi mananda andibata chiripo cha mpupuri tiwike muponesida dakara panyarara unonditungamira kumbushawe kudenga timwichidziwiriro akuchina zvechimwe musandisiyendega tenzimundibatsire ndosimbira kunemwi rubatsiro zverwangu undifukidze ininge mapapiro enyu Dimbi Kristu ndinoda zvese zvomunondipa simudza waputika rapandiwa norara zita renyu royera ini ndenga ndashata ndazara ngezvitema mwazara ndindemutsa kundemutsa kundemwiwe kuchenesa ini rega uzondirapa moyo wangu mukati zvetsimere upenyu pinda mumoyo wangu rirambe richiwerera kuzondipa upenyu zvetsimere upenyu pinda mumoyo wangu rirambe chiwerera kuzondipa upenyu rirambe chiwerera kuzondipa upenyu rirambe chiwerera kuzondipa upenyu rirambe chiwerera kuzondipa.
Jesus, oh, how I love Jesus, because He first loved me. It tells me of a Savior's love who died to set me free. It tells me of a Savior's blood, the sin is perfectly. Oh yeah. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus, because He first loved me. It tells of one whose loving heart can feel my deepest woe, who in each sorrow bears a part that none can bear below. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus, because He first loved me. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus, because He first loved me. Because He first loved me. Ngitshele ngokusa nobuhle beZiyoni, nangeziboniso zakhe umyeni sesondele phambi Yesu ngakaphela uyasokukhanya yembatha ingubo yakho sekuzokuthabuka lindibona imisebe ikhanya endleleni isiboniso wonke umhlaba sishila ngelizayo nxa kukhala icilongo livusabasolwakhe abangcwele abafileyo baqokisa ukungafi ukukhanya kuyakhwela umnyanya wesabatha siyamemeza ngamazi umbuso useduze phambi ngibona ngale ubuhle bekhelani nomuzi nobuhle bawo nokuphakama kwawo umbusi waseZiyoni ehlele esihlalweni sakhe umusa
Thabisa yonke imoya emakumena khanyayo anemisebe mihle nemithombe mpompozayo ebalehloseleni lindizwe liseduze lezitho ezipheli ngale ukuthabisa nembali yasedeni lalela uyeza emoyeni nezithi ziyahlabela masinya soba nazo nezithi ziyahlabela masinya soba nazo nezithi ziyahlabela masinya soba nazo indizwe leseduze ezithelo zipheli ngale okuyathabisa nembali yasedeni lalela bayahlabela uyeza emoyeni nezithi ziyahlabela masinya soba nazo nezithi ziyahlabela masinya soba nazo nezithi ziyahlabela masinya soba nazo. Shepherd, I shall not want. He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters. He restoreth my soul, He restoreth my soul, He restoreth my soul, He restoreth my soul. He leadeth me in the paths of righteousness for His namesake. Oh yeah, yeah. Though I walk through the valley of shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they will comfort me, they will comfort me, they will comfort me, they will comfort me, they will comfort me. He prepares a table before me in the presence of my enemy. He prepares a table before me in the presence of my enemies, and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever and ever and
I shall dwell in the house of the Lord forever and ever and ever and ever. Amen. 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 Makadi vakomana nevasikana, makadi North Zimbabwe Conference, toda kutenda vakomana nevasikana nemukana wamawana kuti mudzidze zvimwe zveukuru hwaJesu. Toda kutenda nhasi tichitotanga program yedu yeNorth Zimbabwe Conference Virtual Youth Camp. Gore richitanga tine maprograms atanga takaronga, hatina kumbobvira takadreama kuti tichaita musangano wakaita semusangano watakutotanga nawo. As human beings tine maplans atinawo, but God makes the final decision. Patiri kutanga musangano wedu pane zvinhu zvishoma zvandokumbira kwamuri vakomana nevasikana. Ngatinamatire musangano wedu kuti ufambe zvakanaka. Kechipiri, I know things are very difficult, but let's try to budget to mabundles to show data so that tiwane access yemasermons aya achanga achitaurwa nezvawo kubva mangwanani. Then munguva dzemanheru ega ega nenguva dza8 for just 20 minutes tine mapresenters achanga achiduhumura for 20 minutes, powerful presentations dzakanangana nesu maambassador nema-young adults. Saka ndokukurudzirai kuti muwane nguva yekunamatira zvekare maguest speakers edu anoti Dr. Mudzengi, Dr. Mbiriri, Pastor Moyo, Pastor Machamire. Kutangisa kwatichaita program pane nyaya yatichataura kwemaminutes mashoma iri mukati meBhaibheri. Ndichikura ndiri mukomana, I was a bachelor for 5 years, ndiri pastor. Pane machallenges mamwe akaitika mukati meupenyu hwangu akandisunda kuti ndigadzire mharidzo yandaifarira zvikuru ndiri mukomana mudiki some 17-18 years ago. Musoro wenyaya unoti wakandisundudzira hako. Mama testimonies andichange ndichitaura inyaya dzakaitika mukati meupenyu hwangu. Mubhuku raGenesis chapter 37 rinotaura pamwe pamusoro pemurume anonzi Jacob. Jacob akagara munyika yeKenani. Jacob akanga ane vana vake 12 vakomana, zvekare akanga ane vasikana. Vagara munyika yeKenani oro Palestine. Kune vanoundastanda geography, Palestine iri musubtropical zone, ine maclimates maviri, ine dry season ne wet season. Saka wet season yavo inotanga around October, yakangoda kufanana nemunyika yeZimbabwe. Around October ndo pavanotarisira mvura yekutanga yavanoti early rain or former rain. Mvura inonaya from October to around March, April. Then March, April kana kuti kupera kwa April ndo panotanga dry season yavo ichindonorova mumwedzi waOctober. Saka vese vanogara muKenani up to this time yandiri kutaura vanofanira kutoti vaite vashandi kanti vanotuma vana vanoenda nemakwai kumafuro. So maplaces aisustain makwai, mombe, mbudzi nehwai kwakanga kuri kuShekemu. KuShekemu kwakanga kune vhu rakaorerera, kwakanga kune mafuro aigona kubatsira zvipfuyo zvavo. Saka tichidzidza mukati meBhaibheri kuna Genesis chapter 37 paverse 12, Jacob anotumawo vana vake kuti vaende nemakwai kuShekemu. By the way, nyaya iyi theologically inogona kutibuditsirawo pachena kuti Jesu Kristu haana kuberekwa muna December kana kuti musi wa25 December, because mumwe muimbi anotaura anoti wow shepherds keep their flocks by night. Ndo kwakauya message iti Jesu Kristu aberekwa muBethlehem, which means Jesu Kristu akaberekwa mudry season, that is pakati pamwedzi waApril to October. While shepherds keep their flocks by night, vaitochengeta makwai avo kure kure, ndo pakauya message yekuti Jesu Kristu aberekwa. Anyway, Genesis chapter 37 paverse 12 Bible inoti zvino vakoma vake, that is vakoma vaJoseph, vakandonofudza makwai ababa vavo paShekemu. So paShekemu pakanga pane zvose zvavaida.
Tichidzika pavhesi 13 na14 bhaibheri rinotaura rinoti Jacob anotumira Joseph. So vakoma vakaenda kumafuro vakanga vari 10, vana Rubeni, Simeoni, Levi, Judha, Isaka, Zebulami 10 vaenda. Vakasara kumba 2 ndiJoseph naBenjamini, vasara kumba vakomana ava. After some time bhaibheri rinotaura Jacob anotumira Joseph, anoti enda unoona kuti vakoma vako vakadini nemakwai akadini. Joseph haana kuramba, akaenda. Achisvika muHebhroni ari muShekemu, anotsvaka vakoma vake, haana kuvaona. Anosangana neumwe anomuti, ndanzwa vakoma vako vachitaura vachiti handei Dotani. Joseph haana kuramba again, akaenda an extra mile, ndobva aona vakoma vake zveshuwa vakanga vari kuDotani. Izwi rekuti Dotani rinoreva iro kuti an uncertain place, mafuro anogona kuwanikwa, anogona kushayikwa. Chinzwai vakomana vasikana, vana baba nana mai, vakomanawo pavhesi 12 pavakabva kumba vakabva vachiudza baba kuti mukatitsvaka munotiwana paShekemu. But I don't know chii chakaita kuti vaende kuDotani. KuDotani kwaita mafuro ekurwirana. Vakomana vemombe vaigona kunetsana nenyaya yemvura chaiyo, but vakomana vakaenda an extra mile. Have you ever noticed kuti human nature inoda zvinhu zvakaoma, inoda kuenda an extra mile? That's why vakuru vachitaura kwadzinorowa matumbu ndo kwadzinomhanyira. Unonzwa vakomana vasikana vachiti muchechi hamuna vakomana, muchechi hamuna vasikana. Vakomana varimo, vasikana varimo, but human nature inoda kuenda an extra mile. Kuna mwana na baba nana mai vakarorana, you wonder kuti zvinombofamba sei mukati meupenyu. Pavakachatiswa na marriage officer, vakamuudza kuti nyangwe zvikaita sei munotiona kuShekemu, Mwari ari kubvunza kuti muri kutsvakei kuDotani, kumasmall house muri kutsvakei, kuShekemu zvese zvamunoda zviriko, mai variko vanokuitirai zvose zvamunoda. Human nature inoda kuita an extra mile. Saka Joseph achinonosvika kuvakoma vake, bhaibheri rinoti vakamuona from afar, vanoti here comes a dreamer. Vanomubvisa that coat of many colors, because Genesis 37 inoti baba vake Jacob vakanga vachida Joseph. So I don't know what happened. Vachiona mukomana uyu achiuya vakamuitira jealous, but akanga ari munun'una wavo chaiye. Vamubvisira that coat of many colors. Vhesi randinoda ivhesi 24. Vakamutora vakamukandira mugomba. Gomba rakanga risine chinhu, makanga musine mvura. Hebrew inoshandisa reputation and magnification. So bhaibheri rinotaura vakamutora ndobva vamukandira mugomba. Gomba rakanga risina chinhu. As if it's not enough, gomba rakanga rakaoma, rakanga risina chinhu, makanga musina mvura. Muchidzidza Hebrew chaicho rakanga risingoriwo gombawo nje, waiva mugodhi wemvura. But thank God nyaya yakaitika mudry season, nekuti dai yakaitika muwet season nehasha dzevakoma, Josefa angadai akafira mumugodhi wemvura. Ndangoyozotaura na baba nana mai, vakomana nevasikana, maambassador, mayoung adults, tendai Mwari pamasituations api neapi anoitika mukati meupenyu. Mamwe acho dai akaitika muwinter, mungadai makafa. Tendai Mwari, mamwe akaitika muzhizha, dai akaitika muchirimo, zvingadai zvakaoma. Zvese zvinoitika pasi pezuva, Mwari anozvitendera for a purpose. Kuno mumwe murume akanga ane mharidzo 1. Each time yaipiwa mharidzo paVespas, whether divine service, whether panhamo, ane mharidzo 1 yaingotaura tendai Mwari, it could have been worse. Vanhu vaitoziva kuti akangopiwa mukana bedzi ane mharidzo 1, thank God, it could have been worse. One time ari kubva kubasa achisvika pamba pake, akarohwa nemota, ndobva paita accident yekuti vanhu vakati hapana munhu ararama. Thank God akararama. Aenda kuchipatara, akasonwa, makumbo akadimbuka, maoko, they tried zvese zvavaigona kuti ararame. Muchinda uyu ari muchipatara ave nane, hama neshamwari vauya kuzomuona. Vamwe vaichema muwadhi, zvinhu zvaasina kumira zvakanaka. Iye akanga akunzwa kuti ari nane. Maoko ekusimudza kuna Mwari akanga asisina. Aisimudza malips oti thank God, it could have been worse. Vanhu oti anopenga uye angati thank God asisina maoko, asisina makumbo.
adischargwa aenda kumba, achingonoti svikei kumba akaona house girl wake ndobva atanga kuchema. Zvikanzi I want to confess that day ramakapinda mudambudziko renjodzi yemotokari ndakanga ndagadzira chikafu chine poison. Saka I was shocked kunzwa kuti mapinda muaccident. Murume uyu akasimudza malips ake kuna Mwari anoti thank God it could have been worse. Pane muyouth akarambwa nemukomana, pane akarambwa nemusikana, pane ari heartbreak, ari worried as I'm speaking. Ndauya kuzotaura kuti thank God it could have been worse. Vakoma vake vakamukandira mugomba, dai pasina nyasha dzaMwari murume uyu angadai akafa. Handisi kuziva kuti wakarasikirwa nehembere, wakarasikirwa nemudikani, ndibaba ndimai, chii chakaitika. Ndauya kuzokudza kuti thank God it could have been worse. So Joseph akakandirwa kwete mugomba onje, mugomba remvura, but zvakaitika mudry season. That's why asina kufa. Well, akazotengeswa ndobva aita governor, prime minister kuIjipita. Ndanguya kuzotaura kuti zvese Mwari zvaanotendera anozvitendera for a purpose. Vhesi randinoda Mapisarema 118 pavhesi 13, Bhaibheri rinoti kundisundudzira, wakandisundudzira yokuti ndiwe, asi Jehovha wakandibatsira. Ndiye ndiri kunzwa Joseph ari kuti kuna mukoma Rubeni, Simeoni, Levi, Judha, Isaka, Zebulani, kundisundudzira mugomba reDhotani, makandisundudzira imi kuti ndiwe, asi Jehovha wakandibatsira. Don't worry mudikano, I don't know pauri kuteerera chirongwa ichi chii chiri kuitika mukati meupenyu. Pamwe watesta positive kuCovid, pamwe uri kunzi une cancer, pamwe uri kunzi une chirwere chisingarapike. Handisi kuziva kuti zvii zviri kuitika. Pamwe mudikanwi wawaenda naye kuchipatara zvino hazvina kumira zvakanaka, relationship haisi. Ndanguya kuzotaura kuti don't worry, zvese Mwari zvaanoita anotendera for a purpose. So kundisundudzira, wakandisundudzira iwe kuti ndiwe, asi Jehovha wakandibatsira. Kuno vamwe mai vaida kuenda kuHarare kunoona vazukuru nevana panguva yehondo. Saka bhazi raigona kufamba rimwe chete pamwedzi. Vakagadzira zvose, nzungu, chibage, zvose zvavakanga vanazvo. Vachingosvika pachiteshi chemabhazi mangwanani, vakaona bhazi rakutodhudhuma rakuenda. Vanodaidza kuna kondakta. Kondakta akanga ari pamusoro pebhazi anoti ndimirirewo. Kondakta anodaidza ari pamusoro pebhazi anoti manonoka ambuya. Anotaura kuna driver ndimiriro. Bhazi rakarova pasi. Mai ava nehasha vanotuka Mwari zvese nemidzimu zvikanzi amubatsire. Ndobva watora zvinhu zvavakanga varongedzera vana nevazukuru, ndobva wangonozvikanda, ndobva waenda pamusha pavo. Kumasikati pane message yakatanga kuspread yekuti bhazi rapfuura nekuno rinenge ratsika chimbambaira. Vakangoti ameno kwazvaitika. Message yakatanga kuspread muvillage ine simba. Pane bhazi ratsika chimbambaira, vanhu vari kunzi vafa pabridge. Pavakaenda kurwizi vakaona riri bhazi riya. Ndiri kunzwa mbuya vachideedzera vachiti iwe kondakta, iwe driver, kundisundudzira, wakandisundudzira iwe kuti ndiwe, asi Jehovha wakandibatsira. Iwe kondakta, kundidhileya kuenda kuHarare, wakandidhileyawo kuti ndiwe, asi Jehovha wakandibatsira. Vakomana nevasikana, hakuna chinonzi delay. Kuna vamwe vasikana vari so much affected nemadelays mulife. Umwe anogona kuroorwa iwe usati waroorwa. Hakuna chinonzi delay. Umwe anogona kuwana basa iwe usati waona basa. Umwe zvinhu zvake zvinogona kufamba zvakanaka. Don't worry, Mwari anoziva zvinhu zvake zvese zvaMwari zvakarongeka. Whether uri kufila kuti wadelay wasundudzirwa, kundisundudzira, wakandisundudzira iwe kuti ndiwe, asi Jehovha wakandibatsira. Ndichiri kurangarira ndapedza form 4 ndandina best friend yangu. Baba wake wakanga wari manager kuJohn Sisk & Sons. Tichingopedza bepa rekupedzisira reCommerce ndakanga ndatowana basa. Ndobva tashanda for 4 weeks. Tiri pabasa apa murungu ainzi Bhuka. Takapinda tiri 15 but ini ndaishanda tiri 5 nevamwe. Murungu ainzi Bhuka ndobva muri kuita basa rakanaka. So pane permanent employment iri kuuya. Imi muri 5 matowana basa. Kuya kune 10 tichatsvaga 5 vanoshanda nesimba.
kana pane munhu akafara ndini ndichienda kumba ndichiri kurangarira kuti ndakafara, ndikati wakomana, kana pane munhu anzvenga urova ndini. Kuchechika that Sabbath I was so excited. Though I wanted to be a pastor of Vandiri grade 7. Ndakati anozvechifundisi regai ndimbomira vakomana mari yataipiwa paJohn Sisk and Sons kuma mid 90s yakanga iri mari yakawanda. Though I was a bachelor ndaipiwa mari yakainzana nana baba vakanga vane mhuri. It was so my saka pane munhu akafara ndini. Little did I know kuti pataifana kunosaina new contract that Sabbath vamwana nababa vakaenda kumba kwebaba weshamwari yangu, ndokwakaitwa chioko muhomwe dhise. Pandakazoenda paJohn Sisk and Sons vakomanaka, that day ndakapiwa heartbreak, but I still remember ndichipinda paentrance ndakati ndopeduka panapa ndopapa basa pedu. Ndakaona face dzevanhu dzakachinja. That day ndakapiwa heartbreak. Drink yamunoti inotapiraka yaita songe ndiri kumwa gavakava. But thank God my results abuda, ndobva ndaenda A-level, ndobva ndaenda uchifundisi. Pasina makore akawanda kambani yakabva yavharwa. Vanhu vaiva upenyu hwavo wakabva waguma ipapo. As I'm speaking, John Sisk and Sons yave Women's University now. So when I look back ndakati imi baba veshamwari yangu, Monday iya paya pana John Sisk and Sons kundisundudzira, makandisundudzira imi kuti ndiwe, asi Jehovha wakandibatsira. Dai ndandisina kusundudzirwa pana John Sisk and Sons, ndingadai ndisina kumira pamberi penyu ndisiri pastor, because vazhinji vamwe vatainamata nawo vakasiya church. Why? Mari yakanga yakanakisa, yakawandisa again. Ndichiri kurangarira again kuSolusi, ndapinda kuchikoro zvakanaka, ndaigara muRailly room number 118. Mune maZimbabweans wakomana wekumaraini tiri 4. Gore rero ndo raintroducwa mabank beds zvichifamba zvakanaka. From Norway, Dean of Men akauya akataura kuti iwe mulambo wakunogara nemazambians. Kati no. Zvikanzi no. Ndobva ndavatora mabhegi zangu ndobva waendesa murume yemazambians. So language yaitaura mazambians ndaisainzwa. Sometimes volume yakanga iri high kuti ngo vari kuteerera tumbuka here language I don't understand. Ndokumbira kuti volume yakanyanyisa vaingonobata bedzi chevolume. Pamwe pacho vaisavhara mawindows zvikanzi tinonetsekana nekufema. Munoziva kuti kuno vamwe vanhu vasingarumwe nemosquito again. Ndichiri kuremember that semester ndakarohwa nemalaria twice. Ndakarumwa nemosquito hamusati mamboona zvakadaro. So one time ndobva ndatora mabhegi angu ndadzokera mu118 zvikana Dean of Men hauteereri. And after one nditi uri pastor, ndobva atora zvinhu zvangu nechisimba ndobva ndiendesa murume yemazambians. I don't know what happened umwe usiku. Pane moto wakapisa room 118, ndobva yapisa zvese, hembe, mubhedha, kukwatanura everything. Mukaenda muroom 118 ndo room bedzi nedhora rakasiyana neimwe, because mune moto wakakwatisa room iyi zoti mastudents ese aikandirwa achibuditswa panze. Ndobva ndaita look back, ndobva ndati ndainetsana hangu naDean of Men muroom iya yemazambians. Yes, language ndaisainzwa, vaisavhara mawindo, ndairumwa nemosquito, but Mwari akazvitendera for a purpose. Though ndaitambudzika, Mwari aida kusevha zvishoma zvandakanga ndinazvo. Ndakanga ndine mabhuruku angu aita kunge parachute nedzimwe bhutsu dzaita kunge ibhutise matrauzi kunge chibhara. Zvoti ndaiti ndikaona musikana akanaka ndoti uyu anogona kuita mai mufundisi, ndofunga bhurukwa rangu rinenge parachute, pfungwa yaibva yatiza. So imi Dean of Men kundisundudzira, makandisundudzira imi kuti ini ndiwe, asi Jehovha wakandibatsira. Sometimes zvinoita sekunge uri kumanikidzwa, and sometimes unogona kutopinda mota, muridzi wemota bvati imi ndanchikumbira kuti mubude mupinde sisi vangu. Kuna vamwe vanoita nharo, aiwa pamwe pacho Mwari ada kubatsira, kundisundudzira, wakandisundudzira iwe kuti ndiwe, asi Jehovha wakandibatsira. I don't know chii chiri kuitika, delay. I don't know chii chiri kuitika mukati meupenyu hwako. Kundisundudzira, wakandisundudzira iwe kuti ndiwe. Mukupedzisira ndakamboita pastor paruya, very powerful, ndiri chaplain chibva kuSolusi. That was 2002-3. Vana paruya vakanga vari vana vanotera. By the way, vana vechikoro vanotera. Mukavati sumukai, havanetse, life yaifamba zvakanaka. Ndobva ndafonerwa zvikanzi kune call yenyu pastor. Kati no, pane zvandiri zvikanzi no, pane vakuru vari kufonerai.
ndobva ndaenda executive sector, ndobva ati pastor, matransfer with immediate effect. Pane district ravakati ndiende, district rakanga raita 11 months risina pastor because vanhu vakanga vanetsana napastor kudistrict iyi. So ndaenda ikoko mustaff room, actually maticha vakatoti pastor kwamuri kuenda kwakaipa. Ndaenda ikoko akomana ndakaona rori reconference rakauya musi wa1 August 2004, ndobva ratora tunhu twangu twaiswa murori, ndobva randisundudzira richienda neni kubhindura. Ndasvika ikoko pasina time, Mwari akandiblessa. Zvimwe zvacho ndikataura mufunga ndiri kushainirai. Pasina nguva ndatoenda driving school, ndaane chitambi, ndo ndiri kukubhindura, ndo kwandakaona maconnection emudzimai wandinaye nhasi uno, tsvarakadenga svisura ndadya modzi echingwa, muti usina gwapa. So iwe rori reconference musi wa1 August 2004 kundisundudzira, wakandisundudzira iwe kuti ndiwe, asi Jehovha wakandibatsira. Chii chiri kuitika mulife? Don't worry. Zvinhu zvese Mwari zvaanotendera, anotendera for a purpose. Nyangwe Jesu pavakamusundudzira muGetsemane pamuchinjikwa, iko kumusundudzira kwavakamuita kwakaita kuti Jesu Kristu atiponese. So kundisundudzira, wakandisundudzira iwe kuti ndiwe, asi Jehovha wakandibatsira. Tichava nenguva yekunamata. Ngatinamatei. Vana baba nana mai vari kuteerera chirongwa ichi, vakomana nevasikana, vane machallenges akawanda Mwari. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Pane pamwe pavanofila kuti vakasundudzirwa. Vamwe vakasundudzirwa nemukomana, vamwe nemusikana, vamwe nemurume nemukadzi, vamwe vakasundudzirwa nevana. Zvinhu hazvina kutombomira zvakanaka. Imi Mwari vabatsirei kuti maproblems iwawo avaswededze pedyo nemi. Nyangwe zvikaoma sei, ngavarambe vakabatira pana Jesu dombo remakore. Tinotenda noti munamato munonzwa nekupindura. Nezita raJesu ndonamata. Amen. I hope you got truly blessed. Please don't forget to share the link with your fellow youths and young adults. These coming sermons are going to be for you, specifically for you. Don't forget to subscribe, like, and share. Stay blessed. Tomorrow, we're going to have Pastor Machamire delivering the sermon, Rest. Thank you. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to feel, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear. The hour I first believed. The Lord has brought me through to be His word, my hope secure. He will my shield and portion. As long
just toils and snares. I have already come. 'Tis grace hath brought me safe thus far, and grace will lead me home. When we've been there 10,000 years, bright shining as the sun, with no less days to sing God's praise than when we first begun. Of whom I did famene we say Taidoki Mobatenu Ruoko wangu Titauri Iranenemi Kana zira yoshai kwa Tivune indi famenemi Andi ngambo famindeka Lutu Iri kufufuta Mira uya kateiwa Bawengiwa Wanodieta Este aya Matamuto Tenzi pumaindi Famenemi Kuti mandi pazororo Shepa Asizi no wanado Dozo famba Nekushinga Ini ndotakura Iwo Muchinji koda Karadi Wone Zioni Tenzi Fumaindi Tifambelemi Kuti mandi pazororo Shepa Zino Anado Dozo famba Nekushinga Ini ndotakura Iwo Muchinji koda Dakaradi Wote Umaindi Tifambelemi. Join the North Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church from the 23rd to the 29th of August 2020 for a virtual camp meeting under the theme, Looking unto Jesus. Services will be streamed on our social media pages as well as ZTV and selected radio stations. God is doing something in our lives. Be part of it.